kufara kuti ndakunda nekuti panda ndingafunga kuti ndinozvigona saka ndoda kutenda mwari kuti pasaize yangu inoiyi vamwe wangu wezera rangu vamwe vakufamba nemudonzo vamwe vapa mawiricheya vamwe vakufamba vakabhenda vamwe havachaoni vamwe havachanzwi inini ndiri kugona kufamba ndiri kugona kufema ndiri kugona kutaura kunzwa kujamba kuona zvese izvozvo ndinokuzvigona saka ndinotenda mwari kuti ndaita zvandaa ndisingambofungiri ndafunga kuti ndichabva ndangofira ivoko but ndangoona ndamuka ende ndikaita zvese zvandaita ndinoda kukutenda ndada kutaura kuti hapana chisingagoneki nothing is impossible nothing is impossible You said 5, 4, 3, 2, 1, punch it!